Kweduno mabuja tauya anonhaudza nyasi zuva rokutanda mumwedzi uno wakakunguruma ipapa amakore 25 kubva zvapfawa Joshua Mukaboko Nyongolonkomo gore ra1999 mweya wawo urambe wakazorora murugare. Wamunangarwa nyasi wadzinga Simelisizwe Sibanda anga ari mutedzeri wegurukota rinoringa nezvofundo yezvikoro zvepamusoro kwaya akagoenda kune chimwe chikoro kudunhu roBubi akagoreketa pwito ikweyo achiti mashona muri kudei ino ibvai ino kuno Mandere nevanhu vasiri mashona endai kumashona kwenyu ikweyo. Apa paribe chisvinu izvi tinozvishora izvi zvisvinuba dai watoita kumubhadharisa chaiko mari. Ipapo pakare Zim Live yagoreketa kuti wamunangarwa hwendo huno wakaita kusimudza bheura chaiko kwai George Guwa Matanga anga atodzingiwa basa kwayanga akanyepiwa kuti wadzingiwa basa zuva ro26 mwedzi uno mwedzi watabva yuno wachikumi. Asi wakatozosenzesa wakawanda kusanganisira ana rushwaya wazukuru wamunangarwawo kuti waite zvokumbira ruregerero kuti adzosewe pabasa. Wendo huno regai tirambe takaringa. Uko nyasi mbavha mbiri dziri kunzi dzaendesiwa kudare rodzimhosva Mike Chimombe pokare naMoses Mpofu waribe kupuwa bhero waenda ikweyo pakatoita kunyangara, asi vanhu vazhinji watovhunduka wachiona iye kamupangana eJava anozikana nekuti Passion Java anga ariko ikweyo achitoti aiwa tauya kotsigira vabi edu wauya wari kupuwa mhosva. Zvazotonakidza ipapo ipapo pano mumwe mudzimai ari sisi waiye mukadzi waMpofu kwayanga adatokumbana naanakadzitape kuti muri kutorerei mafirimu, muri kutorerei zvezvamuri kutora. Abe vanhu vakaita kujaidziwa idina yawe. Regai tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Wendo huno ide wakaita kuitongora chaiko. Ticharamba hedu takaparinga ipapo kuti panenge pachimboperera kupi. Kwai kuhwisana kuvanhu vomuZANU-PF kwakuenderera mberi asi kwatapukira kuchienda kunyika yeSouth Africa kureketa kuno Rutendo Matinyarare iye anoita zvokuita kureketa pwito dzache padandemutande roFacebook noTwitter. Izvezvi wendo huno aiwa anenge achiochera pautsi nokutoti ane tsanaka muno gweta rache raakambosenzesa simba chitando. Kuno gweta rirabva raita kunyora kutoti ari kundinyepera kuti ndiripe kumunyepa kuti apowa mutongo wokunzi areke kugoburitsa zvinhu zvine chekuita noINSCO zvaaireketa kuti kwai INSCO iri kushatisa chokudya chomunyika medu wati zvakawanda ipapo. Kuno kwagoburikapo kare kuti kwai Simon Radland ndiye mumwe wavanhu ari kuvapa mari iwo wana Matinyararewo. Mabuja wendo huno tichaita kungwa zvakawanda idu. Regai tirambe takaparinga ipapo asi pakafitira kunakidza kumberiko. Kuno muSouth Africa mumu ukareka kugoita zviri kudiwa nodare unopuwa makore kana anosvika 10 chaiwo. Regai muone ipapa dzese zvichaita kumunyangarira idi. Regai tirambe takaparinga. Kwaino hurumende dzihwa riri kuhwadza vanhu riri ndiro kamuinfluenza. Mabuja wendo huno ngongwarirai idi kubatiwa nacho ichi. Kugara munhu akagwinya ndokuzvino nokutoita kutsenga udzi hwomutukutu pokare uchibva wajanoka uyu aiwa peno unopona. Heno kuti zvinoramba zvakadandochera asi tiri kunamatira kuti zvireke kugoenderera mberi zvokuhwara kuvanhu zvii. Mapurisa agonzi kulowa gwelo nozuro uyu akagosunga vanhu vanga vari vebato roCCC nokuvarambidza kuenda kunzvimbo kwaigori kumba kwaMboneni Ncube anga ari kuita kurangariwa. Mboneni uyu agogbarashiwa kamuno vanhu voZANU panguva yesarudzo dziya kuno ipapa wanga vari kuti tikuenda kakoita zvokunyaradzana nomhuri yache. Regai tizvione kuti zvinoperera papi izvozvi.
kambani yomafoni yoTel1 kwai yagoti iyo yakubatana nekambani inonzi Eutelsat OneWeb kuti waite kuisa dandemutande rakada kufanana noroStarlink kunoheno kuti zvichabudirira chere ipapa kana kuti wachanenge wachiriita sei. Idi Starlink iri kuita kuvhundutsa vanhu chaiko. Aiderekai zvizonzi kuvhundutsa vanhu vanovhunduka. Makambani omafoni makaona ana Liquid wakutanda kudzikisawo mitengo yawo, iwo ana Tele1 wakutandawo kubatana nevamwe. Regai tirambe takaparinga apo, tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvimbopera rapapi. Norman Maroto agoikiwa kunzvimbo yokuGuruwe kumusha kwache. Tikuramba tinoti mweya wache uzorore murugare. Ipapa tikutotenda mabuja anorudo agoita kutotinyepa chaizvo kuti maita urimo watsvedza manduwe mukareketa kuti mapeza hwii kureketa kuti Maroto. Aiwa zvakambwikaidi mutirekererewo ipapo kuti takapotsa urimi hwakatsvedza. Akapfa ndi Norman Maroto hwii kuti mapeza. Tikaringadzo mutambo yakatambiwa noZuro Hwange noBikita Minerals dzagoita tiri Dynamos ikagoja Greenfield nokabodzi. Tele1 noFC Platinum dzagogoedzana kabodzi. Chegutu Pirates wagohwina kuja maswiti kama wakaja wakomana wamaswiti waRNL nokabodzi. Ukuwo Chicken Inn yakati hwadza kuti yakatadza kuita zvakaitiwa noChegutu Pirates kutadza kuja chikwata choHerentals yabenzawo ZANU-PF kuita 0-0 hawo idi zvakaita kuoma. Ipapo zvakadando FC Platinum ndo ichiri pamusoro pazvikwatazvo kepe yafaraidzero ZANU-PF iri panhamba yochipfumbamwe 9 pachirungu. Herentals yabenzawo ZANU-PF iri panhamba yochi10. Izvi zvinofadza izvi dai watoenderera mberi nokudzikira. Yadha iri panhamba yochi14. Munoramba muchizviona kai iri kunzi yeyu ari kukambena kuti ade kuita ndiye mutungamiri woZIFA. Highlanders Boso iri panhamba yochi5 yakatsikana Konzi noDynamos panhamba yochi6. Tikuramba tichizvitenda izvi tikaitiramba takaparinga ipapo. Apawo kuKosafa Zimbabwe yapinda kumutambo miiri yokupedzesera yochikwata yomutambo yoKosafa. Tikuramba tichiti makorokoto wakaja chikwata choZambia noti 0 kuti zvakanaka izvo. Apawo chikwata chichatamba mutambo T20 noIndia kubva zuva rochi6 kusvika zuva rochi14 chabuditsiwa. Murairidzi Justin Summons agoti iye vanhu ava vanoti Razam, Akram, Bennett, Campbell, Chatara, Jongwe, Kaiya, Madande, Madevere, Marumami, Masakadza, Mavuta, Muzarabani, Maires, Nakvi, Ngarawa naShumba. Tikuti rambai makasimba wakomana mugoite tuzvinu. Tikaringa dzirikiitika ipo pasi rese. Kutandira muSouth Africa noZuro manhokonhoko waRamaphosa wagoburitsa vanhu wanga vari kuti ndo vanhu vachaita makurukota awo kusanganisira mutevedzeri wawo Paul Mashatile. Tiri kufara ipapa. Kwaiwo DA wagopuwa makurukota 3 kuti vapindewo muhurumende. Pokare wakapuwa ipapa kuHome Affairs koko. Takafara chaizvo zvisvinu zvakaita zvakanaka. Freedom Front Plus yakagopuwa kabodzi. Good ikapuwa kabodzi. IFP ikapuwa tiri. Patriotic Alliance iye uye Gayton Mackenzie akapuwa ribodzi. Asi kwakatotinakidza mukaona ipapa waRamaphosa wagoisa vateedzeri vemakurukota wakawanda. Makurukota awo ari kusvika 32 pachirungu. Regai tione. Zvana DA zvawaigoreketa zviya makore ese kuti makurukota akawanditsa zvazodii. Kwakuri kureketa kwavanhu vasiri kuda kupinda muhurumende izvezvi. Aiwa watoita kamu kutoita kudipfama chaiko kuti zviite zvisvinu. Tikaitiramba takaparinga ipapo. Kumwe kunakidza kuri kuitika kuKenya
William Ruto agotoburika achibvunziwa nana Kadzitape kutobvunziwa kuti kohoko magosiya zvinhu zvakadai zvichiitika sei, mapurisa enyu akugwarasha vanhu sei nokudidi. Zvinoita kudadisa ichidi uchiona zvichiitika kunyika yewamwe. Dai kuri kwedu totoziva kuti ana Kadzitapewo anondopapona baanotonzi anedzewa mhosva yaasina kana zvimwe zvinhu zvisina kana musoro. Asi apa aiwa waratidza kuita munhu nokuti unobvuma nokuziva zvinhu zviri kuitika zvese. Tiri kuramba tichizvitenda izvo. Dai zvaramba zvichienderera mberi zvakadando zvinonakidza. Umwewo mu-MP kukinya ikweyo agoda kuhwanda kuti sei achibvunziwa kuti sei wagovhotera kuti iyo mutemo wangoda kupindayu upinde, agoti inini ndakatorara kuno pakazondodaidziwa zita rangu bva ndati yes ndiri kudera zita. Imi kuda kuita vanhu vese wapwere chaiwo kuti wanofunga bamafuza vanhu vese. Kuna vanhu vazviramba izvozvo vari kutoreketa kuti paribe zvakadando ende idi paribe zvakadando. Ndozvinhu izvo zvatikaitiramba hedu takaringa kwainoperera. KuNigeria kwai kuno vanhu vagoenda kozviputitsa vachida kuuraya vamwe vanhu, wakatokona kuuraya vanhu vanoita 17 chaiwo, kuti mweya wakafa dai yaramba yakazorora murugare. Uku kune vanhu 30 wakakuwadziwa vari mundege Air Europa payakaita kusangana nokundengendeka kwomumhepo, turbulence pachirungu. Kwai zvagoitika kuUruguay ndokwazvaitika izvi, tikuti ipapa pakaita kunyangariwa. Hino kuti mazuva ano ndegedzo dziri kumboitirana sei, dziri kuita kuvhiringika chaiko kutoita kunge heno vanhu vaureta kudziteera mambure kuti dziite zvokudando. Zvakaita kunyangara izvi. Dai zvaita kuita zvinhu. Munyaya yegumisira kwaina Trump ndinenge ndakamira naCarson kuti aite ndiye wandinokuita muteedzeri wenyika kana ndapinda muhurumende mugore ra2024 rino pauri kupinda musarudzo dzavo. Regai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichiperera kupi kana kuti zvichiperera zvakaita sei. Tinenge tichizokunyepai ipo zvinoitikapo. Takadaro zvedu mabuja regai tichigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onawo.